vatimana vose nyika ino paka rusape Christ mambo Hangara village. Right, chakwa rusape chiri kuti kudini. Muri yaZimbabwe nyaya inorwadza inosuvisa zvikuru sei. Inyaya yekuti kune mwana ane 12 years dzokuberekwa ari mwanasikana. Muri yaZimbabwe mwana uyu akati ari pamba pavo anogara naamai vake baba vari kwavo amai vari kwavo vachigara nemwana uyu masikati zuva rakacheka nyika kwakaita gonzo raakaona richidya chaja yekuti achisa foni yaamai vake achibva ita sei achibva anobata ada kurova gonzo riyeriya kuti riri kudya chaja mama achingopedza kurova gonzo ndokuti akakunzwa dzungu kupera simba maoko muchesti musoro nemudumbu akutorwara apedza kuroona kudaro ndotaka kurapisa chifamba nemwana achirwara iko zvino zvemhuri yaZimbabwe inzwai zvakuitika kubva muna October. Mwana uyu anoti dzimwe dzenguva kana akarara vakamuka mapasi 12 dzeusiku vanoona akazorwa hupfu akachenuruka dzimwe nguva anonga uri mugayiwa dzimwe nguva uri hupfu huya uyu unotengesawo mashops iko zvino zvakakutodirwa wakafanana nemapfundi kandi zviyo saka achirota kuda vachiona zvinhu akusi kurota kuona ndirika vakutoona papilo pake paine zviyo zvakamera zviyo chechezvo zvakamera zviri kupilo kwake. So nezuro mukoma KB ndopa vazowana vachimuka kuseni vari kuona akasungirirwa machira matsvuku mumaoko ari machira matsvuku plus muine chuma chebrown. Vapedza kudaro ndokubva vazoti bvisa wega zvinhu zviri mumaoko mako achibva abvisa kudaro vachibva vavhura machira aya paakanyorwa pakasungirirwa pepe ndobva vaona mukati makanyorwa mazita 2 zita 1 rakanyorwa ndirake 2 ndirefriend yake yanotamba naye kuchikoro ndo akanyorwa imomo. So amai vari kuchema vachiti mhuri yeZimbabwe ndatambura ndafamba ndanzwa ende mwana uyu ndakutomutya nezvaanenge ainazvo. Rimwe zuva kwanza tari pamba pevamwe vanhu panga pachitasegeti pane fodya ndirika akatanga kungovhisa makadi box achibvisa chipepa chekunze chekadi box checha akasvuta mudzanga 21 yefodya izvo zvitokohwa iyoyo achitosvuta nguva iyoyo achikanda uko achisvuta achikanda uko nguva iyoyo apane 11 years zvokuti kana netiweki yabvuma mhuri yeZimbabwe muchaona mwana iyeye atoripo pawhatsapp channel yedu apa atotorwa achida akatosungirira zvinhu zvake maoko mai vakachibva vachakubvisa achibva azobvisa baba Isabel muri kuti mwanasikana ane 11 years gore rakapera akaona gonzo richidya chaja manga muri bedroom amai vake akarova here gonzo iri akatorirova rikafa right ipapo nguva iyoyo achibva kurwara ipapo. Saka kurwara kwaari kuita ndiko kwokuti anomuka akaita sei akazorwa upfu akatanga kurwara nguva iyoyo akatanga kunzwa mudumbu musana makumbo zvese akutorwadziwa nguva iyoyo andirika kufamba kwenguva ndopanga kumuka manje kwanzi 12 dzikachaya 12 akasadirwa upfu 12 exactly munomona atodirwa upfu iyoyo kunyangwe makamutarisa munongozoona kuti azara upfu right upfu hwanodirwa unenge ungori chipa bhodhi pake pamuviri pake asi vakamugeza unobva hapana kumwe kurwara kwaanako. Aiwa hakuna kumwe kurwara kwaanako kunzi kwekwe kwakaita sei kwakatenga kurwara achita mataura kuti dzimwe nguva papilo panomuka pakamera pane zviyo zvakamera kana vakabvisa zviyo zviya mangwana zvinogona kumera zvimwe asi zvinonga zviri papilo yake and vanorara imba imwe chete naye mwana uyo arari kwake ega vanoshandisa imba imwe chete. Kufamba kuri kuita vabereki vari kunzi kudii mashoko vari kuti chitaura navo vari ndafamba ndaneta bosho yes vafamba vaneta havasi kutaura kuti vari kunzi kudii mukufamba haasi kurwara kwekurwara ari kurwara kwekuti ari kumuka akadirwa hupfu pati kutanga ndio pakatanga kuita chirwere chekuti makumbo akurwadza musana musoro anditika izvo zvinochinjana asi uchirwadza zvese but pari zvino chakuvanetsa ndechekuti kuwai mwana anomudira upfu ndiani tinenge takavhura madhozi tikakiya madhozi tinozovhura kuseni ende upfu unochinjariswa sei pamachira anga akasungwa pamaoko panga pane kapepa kanga kane mazita maviri zita rake nadzina rashamwari yake ndakandati vara kune vamwe kwavari kufamba noti mwana uyu ndakanzi isatanism but vacho vaidaro ndikati ipedze vanoti hasi kusikwanisa ndo rimwe shoko rakabuditswa nevamwewo
kuvakaendera chibatsiro 16 minutes past 10 ndo pafika nthawi pali manje chirongwa chino bozongora segment muri kuchunzirwa nevasawira vedu vepremier tobacco auction floors paka rusape zvakare sori kwa rusape nangwe ndingotambira ikoko nyaya ndinaye pana pamukoma KB ndafambira nyaya yenaka ndiri mukati mekutaura yemwana uyu ari kumuka akazorwa hupfu ane chimera chinenge chakamira chiri papilo yake akamuka akasungirirwa tambo dzitsvuku dzinenge dzine mazita kusanganisira mazita ekuchikoro ndabva ndasakana nenyaya yemukoma KB pani nyaya yandakataura mazuva 2-3 apera yakaitika yemwana amai vakatenga imbwa vaya right yaitika nyaya iyi murezimba ikumberengwa yaitika nyaya iyi kwa rusape kuna amai zvakare vanga vane imbwa yavo yavari kugara nawo vanhu vange vakateerera vachinzwa nyaya yekumberengwa vana vachibva vagara pasi zvikanzi ei tariremuone imbwa iyi yasendwa pachannel yenational FM panapa imbwa iyi zvakare tina amai vanayo pano ende amai vedu zvakare vanoenda kunze kwenyika asi amai ava havaendi kuSouth Africa vaienda kuZambia okay vakauya naye vachinda vanayo kuZambia vana ndikugara pasi ndokuungana vakati mama tiutsei one nyaya iri kutaurwa iyi imi makabva neimbwa iyi kuZambia taurai chikwadi amuna here zvamakaitira kuitira mangwana amai vachibva vati vana vangu maitiro amaitaya mataura chokwadi but inini hangu hapana chandinoziva handizivi kana ndakangotengawo iri imbwa yagadzirwa but handina chandikagara pasi kutowirana kuti imbwa yatiri kukupai ine mushonga ine zvikosha zvayo kwete handina ndokubva varara mangwana acho kuseni amai ndokungumuka vachichema amai vari kuchema muri kuchemei marwara here pane zvaitika here hapana chavangachitaura ndokuzoti masikati ndokuenda kuna sawira wavo ndokutoudza sawira wavo zvikanzi pane zviri kundiremera nokuti pane zvinhu zvatobuda asi kubuda kwazvo hazvina kubuda zvakanaka nokuti vana vangu vandibvunza asi zvovanga vachibvunza ndozvandakaita asi havasi kuzviziva ende anondiudzira vana vangu kuti ichokwadi imbwa iyi pandakaitora ndine miko yandakanzi ndofana kuita nayo imbwa iyi vanenge vasingazvizivi ende imbwa iyi izwai mukoma KB nemhuri yeZimbabwe imbwa iyi pavakapiwa vakanzi izvo kana muchirara muri pamba penyu hamufaniri kupinda mumablankets imbwa iyi isati yafamba ipapo vasati varara akanati agona Yes. make sure kuti imbwa iya inifamba pasuri pamagumbezi vanoisumudza voikanda pambedha yofamba ikangotsikapo chete yobuda zvayo pamba vorara havo so ndiudzirewo vana vangu kuti handichazivi zvokuita asi ndine mbwa chete zvikanzi izvo worati zvamataura amaita zvinzwa ko kana musipo mainda kunorara kwamaenda zvikanzi kana ndisipo imbwa iyi ndinoigeza ndinoenda nemvura yayo kana ndakunorara pandiri kurara ndotanga ndamwaya mvura iyoyo pandiri kurara hapatoti zvikungomwaya chete ndikumwaya ipapo chete kana ndozorara kwese kwandinofamba bhosi zvingo zvakarongeka zvikanzi ini zvandakura panapa ndezvekuti handisati ndaona chinhu chandiri kuwana ndakuchikumbira vana vangu kuti mutsvage mubatsiri andibvisire imbwa iyi pano ishi nokuti handizivi chichazoitika mangwana ndiyalobvisa imbwa vanhu vatsvaga vanhu ndiyalobvisa imbwa zvikanzi hazvinese ndopandakafonirwa muri yeZimbabwe vachiti bhosho akaita nyaya yekumberengwa ndiani kana ari iye akabatsira ikoko tipe zvakare namba iyoyo ndokubva vaenda ikoko vaenda ikoko mukoma KB imbwa yakanetsa vachiti vakada kutanga kunetsera nembwa vari kuti pese panenge pabatwa imbwa amai vanenge vane zvavanokunzwa mavo ikarohwa mai vanenge vachinzwa kurwadziwa ndokubva yambosiyiwa nezuro ndopa yakasohunikwa but amai pachivo vane marwadzo saka kubva nedziri kurara kwanhasi kwese vari kuti ivo vanongorota imbwa iyi ichiuya pavari so mubatsiri ari kutaura achiti imbwa iyi zvainge kataurwa yanga ichitori nelisti revana vavo kuti achitaka kufa ndeuyu achitaka kufa ndeuyu asi nyaya yekuti kuti vanofana kuti vafe 4 kamwe chete yanga iripo zvakare nekuti pane vana vaifanira kuti vafe varipo 4 panguva imwe chete saka madhesi avakaudzwa wani wacho ai pane zuva raifanira kuti afe akatodonha nefuti nengoro ikoko zvikanzi kudonha kwakaita nengoro ndeimwe nyaya yekuti vaifanira kuti sei ufanira kuti ufe saka iko zvinozvi nezuro nepavakanzi izvo munofanira kuti mugare pano mese hapana fanira kuti abude ndichakupai 11 days dzekugara muri panapa asi zvinenge zvangoitika zvese ndishevedzei but pari zvinozvo kuuraya kwandakaita imbwa iyi amai vanofanira kumira kuita sei kurota imbwa iyi asi nyaya yange chinise ndekuti amai vanga chingorota imbwa nhasi pazuva ranhasi ndipo vatire havana kuirota imbwa iyi vakaitora kupi vakaitora kuZambia
vakaitora vachiziva vakaitenga kana kuti vakapiwa. Vari kuti iwo vakatenga nokuona yakanaka. Vari kuramba kuti andira kugara pasi zvezvi kuti izvo. Kana uchida mushonga uyu ndikakumba paimbwa iyi unita zvakati nezvakati. Saka vanhu vamborivara vachiti kana makangoitenga pavazotaura nyaya yekuti ko imi kana makatenga imbwa makazoziva sei kuti kana muchida kurara imbwa iyi inofanira kutanga yaita sei yenenaira vavatanga kuchema avachapinduri. Amai ava vane hupfumi here? Amai ava kutotangidzawo hupfumi chaicho havana ende amai ava kana 4 months vatora imbwa iyi. Zvichangoitika izvi. Saka imbwa iyi yatokonzera here rufu rwevanhu vemumhuri iyi? Haisati. Asi yange iri muprocess. Ende iwo vanotozviziva chikonzero papa kaudzwa mishonga yekuti izvo kana makuda kunorara amufaniri kurara mumba menyu imbwa isati yafamba pamunorara. Ya pakaipa. 771 545 025 0771 545 025 Dapota Musabipa Sapita Zulu po Rigiti vo paka mangura chako mangura chiri kuti kudini papapati yebo daiti sida kubhorwa daita kusimudza bhata batari kadi kopita nekuti bhata wakatosumukira iko kokupi kumangura kwaita ame murondakazi ndokurorwa nemurume ndikugara semusha wavo vagara kudara mukadzi achisvika pakurwara ndokubva afa kudara chokwadi chiripo ndechekuti vakafa kuvafi kana munhu achinge afa anoremekedzwa sechitunha agogezeswa agovigwa kumakuva kunovigwa vamwe dheni oroshiwiri bhenifo vakachiwemba kiminikeacha zvadaro babapati yakwana nguva yekuti izvo kunyange munhu afa havigwi senge chitunha kana kuti senge mhuka anotogezeswa kubvisa tsvina iri paari kuti agovigwa. Zvadaro babapati mumba makapinzwa nasangura 3 kuchibva kwapinzwa veukama 2 vemukadzi uyu kuti chitunha chakugezeswa vachagezesa ndanasahwira hama idzi dzakamira dzichiona zviri kuitwa nekuti mutumbi haungaende nevatorwa vega ndokubva agezeswa. Vari mukati mekugezeswa pana 1 sahwira akabvisa hembe dzemufi dzakafanana nezvipfeko zvemukati ndokubva agamuchidza uchi umwe sahwira kuti zvinhu zvatabvisa izvi ndokubva vagezesa. Vapedza kugezesa umwe sahwira zvikanzi sahwira ndakuchikukumbirai hembe dzatabvisa ndikakupai dziya tidzise pane dzimwe zvikanzi handichadzioni mumba mamunambobuda vese varimo handichadzioni kutoita sei hembe handichadzioni hembe muchadzioni handitakumura hembe remufi uyu mufi pachaka hapana panotora hembe because afa tamupfekedza dzimwe muno pane ambobuda panze here shoko ndokushiswa panze vanhu vari panze tinzwai pano basa tapedza tabvisa hembe tagezesa munhu tamupfekedza dzimwe apo musha wacherwa but hembe dzake dzatabvisa hembe yemukati handichaioni. Pahembe dzese dzakabviswa hembe yemukati ndiyo yanga isingaonekwi. Hembe yemukati ndiyo yanga isingaonekwi. Kana kuri kuvarume tinoti kabudura kadiki yebo atitika ndiyo kasingaonekwi ikapo. Vanhu vaitano kusvikira vazvanzi aiwa hazviitika vanhu vese vanga vari mumba mira yapa ngavasechwa vanhu vachibva vasechwa hembe haina kuwanikwa bababati haina kuwanikwa zvachose hembe yakashayikwa asi masabhuku ndo vakazoti no hapana zvatingazviite munhu ngaite sei ngavigwe plus musha wacherwa ukarara wakadaro itori mhosva kumadzimambo guva rinofanira kuti ribhadharo. So ndakwanisa kunge ndiri mukati mekutaura nemurume muridzi wemukadzi akafa right zvikanzi bhozho nanhasi zviri kundibata ndiri kukumbira kuti ndizive pane angandibatsirawo here kana aripo anogona kundibatsira pachinhu ichi ita mhuri yezimbabwe vazondishevedzere kundipa ndire sei vauye pandiri kana kuvapa namba dzangu vagondibatsira chikonzero ndiri kutsvaga kuti tingabatsirika sei. So ndo nyaya iripo kwanzi ndibatsireiwo kuti zvakaitika ndizvo here zvokuti hembe yemukadzi wangu inoshayikwa mumba musina vanhu vabuda asi masahwira ndo vaita sei ndo vakageza munhu ende aripo aitoti ini ndindakabvisa ndikabatisa uyu wacho akabatiswa akunzi une kwawaenda here hapana une pose here handizivi wachipfeko chiripi handizivi achachiona. Masahwira vakagezesa mutumbi wemushakabvu vanga vari vangani? Masahwira anga aripo 3 kwozoita 2 hama dzemufi umwe anga arimo ndimai guru wemufi mukadzi wemukoma wemufi kwozoita umwe munin'ina wemufi right anga arimo hama dzemukadzi akafa kwozoita vanasahwira vasikaga vanongonzi vanasahwira ndio vanoviga vanga arimo idzi hama idzi
azina zvazaita dzakangomira kuona kuti basa riri kuitwa pahama yedu ndiwo akasawira matatu ndiwo aishanda basa asi akasawira akabvisa hembe asi anoti iye paibvisa hembe aisvitsa upi uyu wobata hembe akabvisa i1 aisvitsa umwe 1 wechi3 ndiye akazopfekedza dzimwe hembe vapedza kupfekedza uyo anoti sawira hembe dziya dzandakupa dziya dzinofanira kuzopinda mukofini yemufi nekuti dzine china idzo zvifanana naye chitidzorera hembe dziya dzine piri achadziona ya baba Isabel hembe dzakapiwa dzakabviswa pamushakabvu dzanga dzakawanda sei no kwanga kune tingashiridzira sokupfeka kwemazuva ano kunenge kune dress iri pamusoro kuti skate kwobva kwaya petticoat kana kuti skin tight kwozoiti kokakamwana kebhuruku right zvimwe zvese zvakawanda asi chipfeko chemukati ichi ndochakashayika chakaenda kupi mumbavana unokubuda hama dzemushakabvu hapana here wakaona achimbowandisa chipfeko havana zvavakationa because chavaitasa kutasa kuti ari kugeza zvakanaka here ende hembe vakatoiona zvichokwa kuti hembe yapiwa uyo asi uyo haasi kuramba ari kuti hongu maimba hembe but handichaiona regai timbonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini nechekumangura imangura 0773 panonzi papondorosa apa panonzi pachi pondorosa mangura pondorosa right timbonzwa ka vateerere manyama kuti vanoti kudini 0773 238 096 0773 238 mungotumira ka text kana whatsapp message panhamba idzodzo ndichimirira kama messages enyu regai kati pinde muchitoro nevasawira vedu veAOPS Zimbabwe. AOPS Zimbabwe isubsidiary yeAOPS South Africa uko kunowanikwa kuchibva pamwe chete kana kutengeswa motor vehicle genuine spare parts right. AOPS Zimbabwe inowanikwa pa number 4 Bentley Road Workington Harare number 4 Bentley Road Workington Harare muchidaka kuwafonera namba dzenhare dzinoti 0786 937 593 0786 937 593 0786 937 593 kana kuwabata pa landline inoti 0242 ikodi yeHarare 787693 0242 787693 AOPS Zimbabwe varimo zvekare kamudhorobha handiti kapa namba 16 Harare Street opposite Holly's Night Club namba dzekuvafonera 0787 100 157 0787 100 157 kana landline inoti 0242 750441 0242 0441